Kazwai kazwai ya muri ya Zimbabwe kusangana kwa tele kuita naserari mwezuwa. Ehe, tele kwa kare, kunonzu kuchi? Kuchakari. Kuchakari, nzimbo irimu pasi pika doma. Takambo uya paya tichikuzai nau ye murume ane makore 25 akatema mwana ane 2.5 years. Ndo kwa tadzoka kuti tichikupai update nekuti mwana uya aradzikwa. Parma developments akazoitika akati wandei. Ndo atauya kuti tinge tichikutaurirai. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba utini. Nyapila unjani Andrew. Mina Nishap. Salibonani mule Zimbabwe haisiphendukile njalo eKadoma eChakari ngale kule ndaba esike salinika yona eyomntwana oganyulwe lihloka ngubamncane wakhe. So yindaba desilandela ukuthi sizwe ukuthi sokuhambe njani ngoba umntwana ugciniwe. So kulezinye izinto ezivukile ezinye indaba ezikhanya ziyaphuma ngendaba yomntwana lo. So yize sithe sizozwisisa ukuthi kwahamba njani. Elami igama nguThando, intombazana ingeyako class. Eregeze tikupe chirongwa chatakunzirai zwara nasi. Musha una harangero. Musha una harangero. Tokumbira kakune mina mzimire ma mabereka na mtina. Mpururu kana mkanya. Mandibai. Tinokumbira. Tokumbira kwarare upenyu. Ndinoda kutenda. Amanesha Mwari. Niwa tino bata nao kwa tino namata kujowani masowe. Tiri muimba ya Jerusalem. Basara waka bata pano. Kuvamusu waka shaika mwana. Waka mira nesu. Kusosuka musu kuhigwa kwe mwana nesu. Saka ndinoda kutenda. Ama nisha mwari ni watino namata nao, watino bata nao kucheche. Ti wakati susuki zao, wakati betero kuchema mwana wea. Mwana. Shikano chengetu. Kwa nuo, amunga kwa niso kutibatira ere maringe, nisugiti kamusha medu. Nukuti zunu zuruto ndisha misa, kana zuruto ndigazi. Katime kurarama. Chitiko, mkatime chitiko. Atingati azisi zozoga zvinoitika. Asi mafiro atiri kuita mukati memusha wedu. Tachikumbirawo kuti hamunawo here imwe nzira yekuti tingabatsirikana panhau yemaitikiro echitiko ichi. Nekuti mukomana abatwa nemapurisa kubatwa kwakaita. Ane chimwe chitiko chakauya zvechikaitika. Pakauya nemapurisa. Chinova chaitofanha kuti musure mekuti kuti mwana afa aitofanha kuti naiyo mukomana afawo. Mukomana akauya nemapurisa ndobva aratidzira zvairatidzira. Ndingati vakauya vakatanga kuratidzira naye vakaenda kumakomba kunoshandiwa vakadzoka naye. Vakadzoka naye futi akaratidzira. Vakazotida kuti utiratidze kuti uchibva pano wakafamba sei. Saka anoratidza kuti akafamba nawo isu sevanhu tatiri kure. Akafamba nawo achiinda kwaakabuda nako. Asi mukomana aenda takazonoona vakudzoka vese achitevera mapurisa. Mapurisa ari mberi ari masuri.
Saka akabva asvika pamapeto apo kune shaft iriko. Komana akazvikandidzira mushaft. Zvinova zviri kutondishungurudza mwoyo mangu chereizvezvi. Kuti chero ingave iri mhosva zvayo yakaitika. Asiwo semunhu akabahwa ari mumaoko emapurisa anga asingafaniri kunge achikuvara. Nini saka so far izvezvi mukomana ari muchipatara. Akazvikandidzira mushaft. Akakuvara zvakanyanyisisa. Asi nenhawe uri munhu pakawirawo ndinototenda Mwari kuti varipo. Nekuti pamwe tingadai tichochema rufu ruviri. Akanohakira musimbi dzimwe dzadziri mushaft iyoyo. Ndopaakazonokwanisa kuyeupiwa nevanhu. Asi mushaft umu tinoziva mune mvura zvekuti tatadotarisira kuti upenyu hwemukomana futi hapasisina. Saka taitokumbirawo kuti izvi zviri kuitika izvi kana muchikwanisawo kuti mutibatsire. Tibatsirikane musha medu mumbofura mhepo nekuti so far hatingati mune mhepo anongori matambudziko ega kusvikana nhasi. So kafana nekuti papatoitika chimwe chiitiko chekuti aifanirwa kudai tichitochema mwana tichichema futi uyu. Hatingati kumukomana ifungwa asi inini sokuziva mukomana uyu madiro aaita mwana akashayika nemadiro aaitawo maigiro ake. Kuti ndingati mhosva yake handiziva hangu asi hakusi kuda kwake nekuti tachitowirirana. Zvinosanganisira nemwana wamuri kuona apa vaitori vana vake vasiri vangu ini. Akabva kubasa kwake kwabva aitotora uyu mudiki otomuisa mumaoko uyu achiteera otoenda kumashopu otonovatengera mabhisikitsi nemadrink nemajigisi. Saka kuti nditi kuda kwake ndoona sekuti musha medu magara munoratidza kuti mune zviri kunetsa zvekuti dai maikwanisawo matipowo kana imwe nzirawo sevanhu vanofamba munogona kunge muchiziva kuti nawe vanhu vainogona kubatsirikana apa tabatsirikana. Nekuti chero ikoko kwaari kana iri mhepo ikasagadzirisiwa anogona futi kungonodzvinya mumwe munhu muchitokisi imomo ouraya asi dambudziko risina kugadzirisiwa. Saka ndaikumbirawo kuti dambudziko kana muchikwanisa mutibatsirewo tibatsirikane dambudziko risaramba richitenderera mukati memusha. Sokuti ndo chichemo changu chero kunana baba hatina kuchitanga nhasi pandori nevamwe vakatoshayika. Taingochema chichemo chedu kunana baba vanhu ivavo vasati vashayika kusvika vazoshayika pasofa iko unotave nevatatu vanongofa mafiro mamwe atisiri kuwisisa. Umwe akangonzi adhigwa nemugodhi umwe akaita zvekungo umwe mwana futi akakwanyiwa nengoro vanova vanga vari vakomana vaviri vanga vari mungoro umwe acho ndobva iye wemuropa redu ndiye akafa mafiri iwawo akangofa futi zvembunyikidzo zvinotoradza kugwadza kwezaaidhonzewa nengoro. Saka nezvimwe zvinhu zviri kungobata bata kuti zvinhu zviri kuitika izvi sokuti tiri vanhu vanofambawo kumweya tichizvibata kuti pane zvakadai. Saka wokwatinoendawo kumweya kuti tichingobatsigwa. Dzimweni dzenguva tinonzvengesewa asi dambudziko retisingaperi. Saka ndinoisawo chichemo kuti tibatsirewo ipapo kana muchikwanisa motipawo nzira yekuti dambudziko rakadai indaye pakadai rinogona kudarika kuti saramba richidzokorodzeka. Uyiwo kwaari kujere ikoko kana agone kubatsirikana asave nemweya woyo ndinotenda. Ko ndakanichida kuziva ipapo mukoma musati maenda kuti vacho vaedza kukubatsirai vaiti urombwa here kana kuti ingozi nekuti maitikiro ari kuita zvinhu izvi zviri kuitwa kunge ngozi like. Pane vanotiudza patofamba somweya ndosaka tati tibatsirei. Vamwe vane vachiti musha menyu mune urombwa hurimo. Vamwe vane vachingotaurawo zvavanotaura saka anza chaivo hatina nekuti vamwe vano vachiti musha menyu mune zvakaitika. Vamwe vano vachiti musha menyu mune vanhu vakaromba vari kudawo ropa pagore pagore kana kuti sekuti pagore tinotoudza kuti gore rino ukafamba muri kutodiwa ropa. Saka hatizwisisi
kuti titi zvikonzegwa nemunhu here kana kuti mweya wengozi. Eh, zvimwe zvinodero iri ngozi, zvinodero kuri kungobatawo kunoita vanhu vanotsvagawo kuda kubudirira. Saka sevanhu ndopatai kumbira kuti kana muchikwanisa mutibatsirewo. Kuitirawo tichero mukomana uyu, asi mweya uyu usaramba uri mahari. Kuno kunze kwatiri kusawanikwa wanoramba nemwe asawanikwa mweya unogara pamunhu kana tikange tabatsikana ndofunga zvinogona kutifambira zvakanaka ndiyo kana uri kutaurika amuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwa vari kukumbira kuti vana sekuru tinozviziva kuti makatarisa vana madzibaba makatarisa vese vanoyamura ehe hanzizvo tiyamuriwo tinoziva vazhinji vanoti tionai sekuru nhingi nasekuru nhingi hongu vanhu vamuri kutaura ivavo tinovaziva asi havadi zvemahara iyi mhuri iri kushupika inoda kubatsirwa havana chekubata kuti vange vachigadzirisa dambudziko iroro naizvozvo zvakutoda kuti imimi kana vanhu muchitiona iningi ningo wacho arifana kunge ari wemahara kana kuti mamubhadhara abatsire mhuri iyoyi iyo phela indaba esilayo namhlanje vakhulumile yebo umntwana uyo bamgcinile njalo nje sebekhuluma ukuthi kodwa ukufa ukwenza umntwana ayiso ntando yomfana lo umna wabo ukuthi ngabe ebulele ethanda ngoba obe ngumuntu akade ethanda laye abantwana okungenziyo kodwa sazi ukuthi ngumoya bani ngoba ayiso senzakalo esiqale sukwenzakala namhlanje lalapha emzini wakhona bathi abantu bayafa okungazwisisekiyo so sebecela emulini yeZimbabwe kwabancedisayo bangaba ngogogo kumbe ngokhulu abemachurch sebevumile bazimisele ukuthi nxa kulalaba bazizwa befuna ukuncediswa hayi bayavuma ukuthi like libuye lizobona emzini ukuthi kungabe kuyikuyini kuhamba njani ukuthi lawo bancedeke ukuthi next time siyakwazi ukuthi nxa kuyikungumoya uzayalubamba abanye kugcine labo sebesifa so sebecela ngoba lapha ade behamba khona bathi beke bazama ukuncediswa bayatshela ukuthi kulomoya omubi kodwa akulasizo njengokuthi ngamtshe ukuthi takangotiwo tiri pano rumwe dei tikanzwa kuti kwanzi mukomana abatiwa kubulawayo saka musi waakabatiwa mangwana achona akamuka achiuya pano achizoita zvaaiita saka paaiita zvaaiita ipapo akafamba nemapurisa achivaratidza kwakafamba takangoona akubva akabata mupinyi wedemo raanga atemesa mwana sezadza kuti demo racho naronzi ranga sisipo but papasara mupinyi chete akatura demo iroro iwo mapurisa aifamba ari kumasure kake achitaura kuti afamba neapa saka tatakazokwanisa kuona vanhu vanga vakamira kure iye anga ane mapurisa ega pavanga vanhu vakamira vakatarisa enda tova pamadzira apa ndichitora statement nepolisi ndakangoona vanhu vachiratidza kukanuka anga ari mberi karodhi kachona kaka kari kadiki saka mapurisa akaita ndichepamasure pake mbichana iye paaifamba aiziva kuti pamberi pane gomba ndobva angozviwisira muwinji muya muya paakazviwisira anonzi akahakwa nesimbi yakamhaka akakuvara paruchipatara But pamakazomuona imimi adzoka aine mapurisa tingati maratidzikira aiita sezvo muri vanhu vazhinji vakawanda kufungira kuti mweya wetu tinongova mubata maratidzikira angaita airadza kuti mweya uchiri paari here kana kuti anga ari munhu anga asopa ipapo handingakwanisi kutsanangura nekuda kwekuti semunhu anga akasungwa aine handina kukwanisa kutaura naye asi iye paaitorondedzera zvechokwadi achirondedzera zvaakaita ndainyatsokuona kuti ainyatsotsanangura nekuitika kwazvakaitika saka ini kuti ndichiziva kuti mweya uya uchiri paari kana kuti hapana sekuti munhu akapinda mumba ndakarara akangosvikawo akaita zvakaita akatema mwana akabuda ndasina kuona kuti zvinodi Oriti asi zviri kunzi akabatwa ari kubulawayo kune hama here dziri kubulawayo okwankuru kungoenda ipapo hangu hama dziriko dzakawanda asi handiziva hangu kuti akabatwa sei kuzoinda mwana akaya tikaenda kupostmotion akadzoka mwana ane zuro wakare tikangodzokawo tikauya mwana tikamuchengetawo hapana hapo chakaita kubva zvangu perera ko tino patakabva pano paya takasiya mumwe mwana awachonya kuponda achinzi asi kuoneka akazowanika here akazobatiwa mapurisa akangozoti tamubata mwana akauya naye kubva kubulawayo kwavanga vamubatira akazouya naye vepolisi vakazouya naye
Saka vakafamba vachitiita zvawaichiita vanaye pano kunokumba akaita zvaakaita zvose pausiku ihwo. Saka vapedza ini ndisingaziviwo kuti iwo kumusoro uko kwavakaenda naye vakanga vachitaurana kuti kudii sekuti aingova mapurisa oga naiyenya mupare mhosva. Vakaenda naye ikoko, vaenda naye ikoko. Saka mukomana iwe wakasvika semunhu aiziva kudi area yaanogara kuti apa pane shaft apa pakadii. Saka mwana uya wakazonowira mushaft, akazonosvika akawira mushaft. Saka mapurisa akangozodana. Saka kuti zoti pakuwira kwaakaita mushaft wakawira sei zvinozika mwana iye, isu sevanhu vakanga vasipo. Wakazongono mapurisa akangozodana kuti vuyai kuno, vuyai kuno, asi mwana wanga atowira mushaft. Saka pakazopinda vakapinda vanoti kwai takawana asara neruoko wani rwakasungwa nenjema, asi ugumwe rwakusisina kusungwa, asi akahakira pasimbi. Saka simbi iyi kwai yakanga yamucheka panapa, asi ari munhu akatobuda imomo asingagoni kubuda oga, akatoita zvekuburitswa kana kugara anga asingakwanisi. Saka pari zvinova handizivi kuti zvakamira sei. Ko tanzwa zvakaronzi sekuru vangu vasungwa vangu vasungirwawo chii? Sekuru vakasungirwa kuti iye unoratidza kuti munhu anga akuda anga hamene kuti wakanga arwadziwawo zvakadii, ndokubva ati vamubvunza kuti ko iwe wakatiza sei, akati baba vakati nditi nditize. Saka ndo mhaka yakanga yasungirwa sekuru. Ini ndonzi jealous tobayo. Chitiko ichi chakaitika pamwana wangu, pamwana womwana wangu chakandibata zvokuti ndakatoshaya kuti ndingaite sei. Ndakatoona kuti otherwise chinogona kunge chitondiwinzira matambudziko mumba mangu, kana kubatikana kwakanyanyisa, kana kutogwara, kana kugwara kwemwana wangu kunogona kuwinzika nechiitiko chakadai. Nokuda kuti chishamiso chakadai handisati ndambochiona kubva ndakaberekwa. Saka zvinhu izvi zvakandibata zvakanyanyisa, zvakafurikidzira. Nekutaura mashoko chaiko chaiko ndinoperekwa nemashoko nokuda kuti handiri kubatika. Imi munogara kupi? Munogara kure zvakadini kuno? Ndinogara kugokwe Chireya, ndokwandinogara kure zvakanyanyisa zvisingaiti. Zvokutoti ndakabatikana zvokuti kutsvaga mari ndichikwidza vanhu ndichiuya navo kuno ndakatambura zvisingaiti. Zvokutoti zvinondibata, zvinondibata. Asi sekuona kwenyu wenyu imimi munofungidza kuti zvinezvi haisi mhepo here yakashata yakangopindira apa, kana kuti rwaiwo ruvengo runga rwuine mwanawo? Ipapo kuti nditsanangure kuti ndizive kuti chii, zvinotondinetsa, nditombogoni kuzvitsanangura nekuda kwekuoma kwazvo. Ndizive kuti chii, ndingazvizivi nekuda kuti handigari kuno. Asi mwana nyakufa uyo makanga mamboonana naye kwechinguva? Ndanchangobva kuno. Ndanchangobva kuno ndikangohwara veshoko. Ndamuona mwana arichitove munhu akanaka zvisingaiti. Zvokutoti ndakarasikirwa, ndaitoti ndatowana mapazo angu kundichengeta muupenyu hwangu, asi zvakatadzisiwa nekuda kwomunhu. Saka ipapo zvondibata zvakadarikidzisa. Chirongwa machinzwa, chirongwa machiona. Tingati tamboda kuedza kutaurawona MP wenzvimbo ino, tamwana ari pano vangani, asi vatiwo havana kusununguka kunge vachitaura pachivhitivhiti. Uyezve baba vebaba, baba vababa vemurume uyu akashayikirwa nemwana wake, baba vaya takambokurukura nawo zvakare, vati nhasi handisi kukwanisa kutaura nemi, vari kumhanya mhanya, vane nzendo dzavo. Saka ndo vanhu vatisina kukwanisa kunge tichikurukura navo. Mhuri yeZimbabwe iluhlelo ade silalo yindava tesiilayo namhlanje, kodwa phela bekulabakhulu bendawo phela uMTP ade kumele sixoxisane la esike sizwe ukuthi kwahamba njani, kodwa yena uthi hhayi kakhululekanga ukukhuluma lathi. Njalo nje ubaba enguye ubaba
ukhulu womzukulu owabhubhayo sizamile ukuthi sikhulume laye namhlanje uthi hayi okwa namhla kwanisi kulezi nto afuna ukuziyenza uyagijima gijima so besingasoke simubamba ukuthi abuye akhulume nxa engafuni manzwa zvakare mwana komana tingati ndo baba vemufi vataura kuti aiwa katiri kutsvaga rubatsiro kwamuri muri yeZimbabwe nekuti zviitiko zviri kuitika pamba pedu hazvina kuti tsvikiti firo iri kuita vanhu haina kuti twasa saka vari kudowo zvakare kubatsirwa nevanobatsira vakasiyana siyana ye njalo ubaba omufi ukhulumile laye nguye umuntu okhululekileyo ukuthi akhulume ngoba udubo lusezandleni zakhe umntwana ngowakhe owabhubhayo uthi yena ucela uncedo ukuthi nxa kulalabo abangamnceda kungaba ngayiphi indlela abayizinyanga abemachurchi at least babone ukuthi kuhamba njani ngoba yena ekuhambeni kwakhe uyezu ukuthi kulento ekhona kulomoya okhona kodwa ukuthi athole abantu abakwanisa ukuqeda leyo ndaba akabatholi ngoba uthi uyesaba ukuthi phambili lapha bazahlangana lolunye udubo still kusale kunjalo nxa kungalungiswanga kuthi musubscribe ku Drewmas Media ndicho chikumbiro chedu siyalicela kakhulu ukuthi li subscribe ku Drewmas Media liyabona senzenhlekelela Tonzwa vanhu vachiti Drewmas Media makukundwana nanhingi vakuita vanhu vakawanda aiwa ka Drewmas Media takambotaura kuti ndini newe ukaona tagu shomeka chii chakonzeresa shomeka zvikuru kuti iwe hauna kudaidza vamwe pa 133,000 subscribers mumwe chete akashedza mumwe wake 1 mangwana jeje tinengeta 266 sikazvikurawo kuti tesa hatisikuita basa apa sengwedze semburi yeZimbabwe tokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media Drewmas Media taking you to another level ngatisakadei mune zvimwe zvirongwa regai tichibva nzvimbo ino yeChakari takananga kadoma chegutu Norton then umuzungu Nozi omkhulu omkhulu yeah. Weharare sizadibana njalo Goodbye my friends Goodbye my friends Wakambonana tichazoonana neremwe zuwa amatsangu Goodbye my friends Goodbye my friends Wakambonana tichazoonana neremwe zuwa amatsangu Ini ndokuenda kubasa kwangu Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Oh,